Ona zvinoitika vabereki kana vanhu vachinge vasiyana, people can go out of love. Zviriko zvokuti chero makakura mese, chero makadini, makadana kubva rini, one day you wake up and feel kuti you no longer love this person. Handitika haisi mhosva zvirambidzwe. Handiti vanhu munokwanisa kurambana, monyatsoita separation yenyu, monyatso kurambana zvakanaka amicably. Handiti but avoid kuti munyadzisane nekusvorana pamberi penyika. Chinhu chinonzi marriage ndosaka uchinzi it's a sacred thing. Handiti marriage inounganidzwa vanhu, potorwa nasekuru, vana mbuya, vana tete, vanani vese, vanhu vounganidzwa, vanyai, mawitness. Handika maunganidzwa two mafamilies osangana pamwe chete mopoitwa zvinoitwa. Handiti zvakatofanana kuti marriage dzimwe dzinoitwa zvine chivanhu mukati. Anoona so kana yasvika nguva yekuti hamuchadanani makusiyana, handiti sechinhu chiri sacred. Handitika let's learn to do it amicably, so that especially kana paine vana, so that mangwana vana kana vokura vanokurawo in a good environment yekuti they can visit both parents and mom. And pakanzi paitika something pangave pamwana, handiti unogona kuenda kune mumwe wako freely. Kana vanga vabarugara nevana vanogona kuenda kuna mai, kunoti kuna mai mwana ari kurwara, mai can come freely, mobatana pamwe chete, because chinhu chinonzi mwana chakatokusanganisai. Ende chinhu chinonzi mwana hachigoni kuti mubreak a bond, munotongosangana. Saka nyaya dzokuti kana vanhu vachinge varambana tinoita bitterness. Mumarriage munoitika zvinhu zvakawanda. Mumarriage kana muri mumarriage, murume wako kana kuti mukadzi wako ndo gossipmate yako, ndiye munhu unenge uchigosipa naye. Kana marambana makuburisirana masecrets, kana mukadzi akanga achiba kubasa, murume akunobvondora masecrets emukadzi. Kana mukadzi murume aibawo kubasa, mukadzi akubvondora masecrets emukadzi, simply because paita bitterness yenyu muri two, makukonana. Ko pane vanaka chifungiraiwo vana mufungirana mangwana. Kana madecide kuti makuda kurambana, let me advise you, handika tiri kubatsirana tese, go back kuhama. Unganidzai hama semaunganidzira hama makaita hama pakutanga muchita marriage yenyu zvichiri kunakidza. Unganidzai hama if possible. Kana dzaramba indai kana kumanyai kuvanyai venyu, mounganidza vanyai vouya vanyai vai movapira nyaya kuti ndo zviripo. Ndosaka muchiona kuti kuchishona chedu kune chinhu chinonzi gupuro. Gupuro can be 5 cents, gupuro can be 2 cents. Rinozopiwa munhu panounganidzwa vanhu pai. Handiti munyaya anotobvunza kuti saka uri kurevesa here kuti hauchadi mukadzi, uri kurevesa here kuti hauchadi murume. Ukati ndiri kurevesa, chitipawo something chekutaridza kuti iwewe hauchadi uchu, takupa kuti pamwana wedu beki. Panobviswa rinonzi gupuro, ringave 5 cents kana 10 cents, whatever chinenge chiripo, kuti gupuro iri handichadi. Vanhu voinda zvavo. Handitika but co-parenting kwedu kuZimbabwe kuinonetsa vakawanda, because inenge chingori hondo chete, karati chete. But it's doable zvinoita. Mukatarisa kune vamwe vanotozviita zvakanaka chaizvo. Kune dzimwe nzvimbo vamwe like mama families vanotozviita zvakanaka kuti even chero vakarambana, handika asi vana tete vanoenda kuna vana vehanzvadzi yavo. Handimona kwavakasara kuya. Vana vamweni vanotofambaira vachindona vasukuru vavo, chero vatu vakarambana, vanotorambana voita move on. Handimona asi the fact yekuti pane vana, bondi iroro, chisungo ichocho chinoramba chiripo. Social media yakati kuuyai, nyaya muchaya mofumurana modini, it's only entertainment to people. People will listen, but chavanoita hapana. Kungoteerera voseka, votokushandisira izvozvo zvamukutaurana mangwana kana vakutukai. It will not solve anything. Kana mati zvechokwadi yanga iri marriage chaichaiyo. Handiti maona try kudzokera kuhama, munogara pasi moita zvinhu zvenyu zvakanaka. Handika munogona kutorambana, munoziva kuti vachinji vakarambana pa enda hamunambofira makazviona nhasi hamuzvizivi kuti vakarambana nevamwe vanhu. Kunoitwa nevamwe vanhu vanomunotoziva vakatorambana nevanhu but you don't know about it, because zvangoitikira kuseri zvikangoperera kuseri. Kana pasina nenga zvitaura pana anoziva. Saka toda kuti munzwisise guys kuti kurambana zvinoreva kuti every day you have a fight. Irwai munyadzisana moita sei. Mu marriage maitika zvinhu zvakawanda. Tikada tifumure zvinhu zvatinenge zvichiitika marriage medu every day, you'll be shocked. You'll be very much shocked. But nokuti marriage munotongokavhiridzana, munotongoumbiridzana, muchivharidzirana muchinda makadaro. Handiti maona izvozvo zvokuzotukana uchiti ndakazodai ndezvokuchiparanzi nezvokushaya zvazvi. Handiwana ndezvokushaya zvazvi. Handiti so anyway ndangoti chipfure tichionesana ipapa tichibatisana ipapa kuti kurambana kunowanikwa, but ngativhisei bitterness, mise vana kumberi, isai vana kumberi.
in every kutaura iti isusu nemunhu yatisukwirirana but pane vana. Saka for the sake of vana vachada kunoona mai vavo one day, vachada kunoona daddy vavo one day. Saka panozofambiswa sei kana maisirana mukana. Social media ine painobatsira kusvika, asi kana zvaadhipu chaiko chaiko, a marriage chaiche, proper marriage, you go back to your relatives, you go back kuvanyai venyu, ndo vanopedza nyaya idzi. Munoenda kuvafundisi, vafundisi vanotokudza kuti tangai mauya nevabereki venyu tiungane tigare pasi, nokuti ndo kunoperera nyaya idzi. Hadzingopedzi, dzongotaurwa dzongodai. Saka avoid kuita masquabbles, garai pasi sevanhu vakuru mufunge. Kunyadzisana nekutaura nekutukana hakuna zvakunobetsera. Ingori entertainment kuvanhu. Ende musafunga kuti people ava vanenge vachiachindira team ningi. No, kukudai, they are just loyal to their entertainment. Ende mangwana anogona kufuma vakachinja vakaenda side iri kana side iri. Saka let's try to avoid TF masquabbles akafana naiwayo. Muve nesuva rakanaka.